Atatu chits. Quase vai ganhar por ele. Magadi yenyewe zukuru. Angalia sasa iko tu na mamba. Kwa gadi kumisha kwa mamba na ya zukuru wangu. Kasia tu. Naiga. Motendo. Mapetuka motari katutamanga watatu lero. Madzoka nasi makagara pasi makafunga zvakanaka kama kana tsokuzwisa kwa sekuru tashu ndokunoperera nhamo dzenyu. Baya mudaya kutanga baya tikakuzati ngani asara vawe ufuna takwena zvinhu zvake imimi akupitisana kuchipitari. Mazati iye naine taizana masimba. Asi pai makambouya takataurira kuti nhau yenyu ndinoda kuti yo chimutashu uende unotora zvinhu zvako zvaunoshandisa mabasa ako euroi uye nazvo pano wakada kuedzana neni masimba ndini ndakakupa urwere hwaukarwara nawo makaendera mberi muchindidherera muchindizvidza makaenda kuchipatara kusvikira chipatara chakatadza kukupodza urwere hwako iwewe nekuti waiva urwere hwangu ini mutashu iko zvino wadzoka uri kuzviona kakuti tashu ndine masimba anokunda zvese apo kana kana tupi yako kana ta simba nazvino kubva ndakupa urwere iwewe kupikisana neni nemasimba yangu wakaenda kuchipatara wakaedza kurapwa dzima rako yapano ndikazokubengenusa ndini kuti uite zvakanaka asi pauri apo miri yako ndichicherechedza usati wasimba chokwadi miri yangu haasi kuti kungoshingirira kuti zvindibhembatirishi ndione kuraramawo zvakanaka ndiwe Gideon naiwe Gideon olesei wakadi apo uchiri kumenyera mutengo uchiri kuita bonde nemudzimai wako musango here takatoti izvino zvapera manje zakupera wakuru wakabodzika-bodzi kuti wakutoitawo kwazvo kwazvo mumba chaimo kusango kuti uchiri kufungidzira ukaenda kawani pambo wanzo zvekusango wakuita kashoma kazhinji wakuitirawo mumba uya kunyeri pagandibvunze mukadzi nechovacho zvakanaka mudzimai ndiwe unokwanisa kuti natsotitsanangudzira chokwadi kuti uyo akuita bonde sei newe mazuva ano achikuita musanga kati zvakuwandira kumba mazuva kubva tabva kuno kuti takaita mumba kamwe chete tichiri kuenda kusango sekuru andakuza kuti uya kunyeba Gideon mumba chii chinoitika muzukuru wangu mumba kuti ndibate murume wangu haataure kana ndikamubata haana zvamita asi kana tiri kusango anenge achitotaura nyaya tichitonyatsoita zvakanaka nakatoita bonde redu zvakanaka topedza totsvaga huni dzedu todzokera kumba saka mumba toti kurikita kwemusangano mumba kuraiti ndeu bonde ranoita newe muri mumba sezvo uri kuti makaita kamwe chete nebonde ranoita newe muri musango bonde ranonatsonzwa kunakidzwa naro nderipira remumba nekusango rekusango ona iwe chimutasva ndoda kuti nhasi usunungure mhiko yakaisa pamuzukuru wako unozvinzwa here chimutasva mhiko yako iyo yaukaisa pana Gideon sekuru tasva vari kurayira kuti zuva ranhasi uda kuti usunungure mhiko iyoyo inopa kuti Gideon aite chirombe-rombe kana ari mumba asi kana ari musango oita munhu kwaye panyaya yebonde apa zvanzi mhiko iyoyo inoda kuti nhasi uisunungure ndinonzwisisa ndinomusunungura apa nharo chadzauna ndikuzvona iko zvino zvewaibva manje hausisina nharo ndizvoka aiwa kana unazo nharo taura kuti ndine nharo tasuri mudiki ne nharo izvino handinaro kuti miri wangu uchakari kutika saka ndamboti zvakawanda tinozotaura tichikurukura pamberi apa asi zvimwe zvemiri wangu uchiri kurwadza right apa chandikuda apa iwe chimutasvi itiberekane nyinji nayo saka nhau iripo chimutasvi pane zvinhu zvandina nhau ikakura newe ndoda kuti uchose nhengo yako yauchitatovana wapomborana patengwa ndoda kuti ubvise gona rako rinova gona renhengo yechirume rinova ndiro ranga ukasunga naro mhiko
yekuti uyu Gideon apote achiita bonde musango nemudzimai wake. Uva kuti chose vasvisa apa nawo kuti tenderezane. Handisi kuda kupedzerwa nguva newe kana kumanikidzana newe. Totobvisa chinhu chako uchitsveta tichione. Uri kutarisisa Gideon saka sekuru chofanira vatobvisa chinhu ndicho choisapo chicho chinhu ichi ndo chinonzi chinhu ichi ndaichisenzesa mukurima ndaita zvekurima saka igona rangu ino kuti ndakamwe ndakasunga mhiko dzangu kuti taurisa muzukuru hatisi kukunzwa ndinongomu ndakamwe ndakaisa mhiko dzangu paari nekuda kwokuti chinhu ichi ndechangu chekurimisa ichi ndakatopa nacho kumagorongosa chaiko ya but ichi ndo chakavasungira mhiko kuti avaite bonde musanga. Yes, nekuti muchiona chakasvipa kuno zvinotaura kuti unofana kuenda musango ndo makachena ndemangu. Saka chine ichi mukati sekuru chakatakura kuremashi chine ichi taurisa muzukuru sekuru chine chii mukati chidumo chizango chako ichi chine mishonga yangu iri mumomo chimbotisvinira tonochirumbuda kuti munogona titaridze mishonga yako yacho yaunoti irimwemo ita kupfugama ubvise chiheti icho apo upfugame utirasikidze zvino zvaunoita nechinhu chako utoenda kabhegi komuka bhegi mune yakabhegi apa akanhava ndo mandinogara ndakaisa chinhu changu saka nhasi ndati aiwa rega ndiise munhu utaurisa kazvatinonzwa kasi kabhegi akanei ndo munogara wakuru wangu apa nekuti ndo mandinowachengetedzera saka ndinongofamba ndakaberekera nemukomana uyu kuti vandine ndichiridza muredzo ndichiita sei zvandine ndichida kuita zvese zvinobva zvati uraya papapo zvekuti kana chandinoda chese haiwa kungoita kana wakadzi chaiyo chaiyo handina mukadzi aindiramba inini vanafadza nokuramba dorotsa svine ndikuona mukati mune zvinhu dorotsa svine to ranya sekuru ndiri kuona mukati mune zvinhu imbozvisvina zviva zvibude toufudze zvichii sumudza mudenga makurasa zvinhu zvangu sumudza mudenga makurasa zvinhu zvangu konayo kuri kuvhariridza katisi kuona zviva zvinobuda zvichii zviri kubuda to anonzi magururu atinotora kuvarume manje mari magururu atinotora kuvarume manje makururuta svina kuti to svina kuti to zvauroti zvimakururuta ndozvichii mbanda chirudzoka pakutobuda zvikutobudisa iyo ndozvichiizvi asi uma to magururu taka ondo makururutati toye mfumwisa apo tinosemesewa muno sekuru panza apa tigire ufu toni mutisiro apo tonapa sekuru dombe yayo titambidzewo ndiro mushonga ufu yekurumidzaino kurumidza itatekuru tigirewo ndiro ine upfu pana zvinhu here sekuru dombe tigirewo ndiro ine upfu kurumidza itoni sekuru ndiro ine upfu kurumidza itatekuru samene kutora kwanhu wakaita sezvinhu zvoronya zvaizvi saka unozvitora sei kumurume uye murume akadiwa unotora tora kusina kwavakadzi ndinotarisa kuti murume akasimba sei nekuti ndinoitira kuti kana riri gwere rangu pandinonyika mbesa yangu ipapapo ndikacheketa zvaendeka nekuti madzinda angu achakura zvakanyanyisa nekuti tasai zvinhu padza mutenga zvanipadza titambidze upo
toisa sei iwe izvo zvimasipemu zvavarume kaizvo ngachigara zvakanaka gareva naiwe zvokuti wati zvinonzi zvimachi zvimagururuta ndozvichi zvautora kumurume unotora zvimagururuta azvisi zvimasipemu zvevarumezvo kandomagururuta kana tari changu kwatinonotora uko anonzi magururuta uchizozvidii zvinoshandei izvo zvezvo pabasa rangu zvaitondibatsira saka kutaura ndezvagideoni pabasa renyu basa rei zvinongonzi basa rangu rekurima mairima chaizvo ndairima ndaindishanguichi nagideoni sekuru wako airima Akurima vairima chaizvo. vachiendesa vairima here kana kuti vachiri kurima Zvinezvi zvadzikira. sei zvadzikira naye wachimutasva ndakanyanyofumurwa nani naiwo anaka kusvika wazosvike kunoku akanga wakungondifumura mawanofamba musoro wangu mwana yanzvadzi yangu vakazinga angondifumura kuyozvavamikisa kubasa basa rakadaro zvaine zvakanaka ndakanga ndakanzika unoshandisa ko mumwe waukauraya akada mukoma wako akana ndiani tinashe tinasi makamuurayire chi akanga akura musoro apa hapana kuzvisipemu zvake apa aiwa ndokubasaka kakura musoro katinotanga kuziva kuti musoro wako wakura chokudzorera pasi asi zvega uyu murume ndimuuraye kana ndimuregerere akutora chokwa chake pachena mirai musati mamuuraya sekuru mirai naye vachimutasva imi makatonotora izvi muchingoti muda kurima chete yes kundiona mune machira aya ndeuvhimi ndemudzimu ndechi aya ndo machira atinoti patinonoromba tinotora mafuhwa machira unzi tora jira rakadai reretswe rakafanana kuti rine shai rine dona atitika zvese zviri pari pajira rimwe chete saka zvinoreva kuti zvinhu zvako zvese zvinengoendeka zvakadaro saka ndikutoti machira aya manje ko zvinezvi ndaona kuti murume waita mukuru tasvo saka visa zvimachira zvese visa aproxiwa visa zvimachira chadi baba izvi ndakuda kusunungura musukuru wangu okay ko wauda kusunungura muzukuru uyu Gideon ko waukauraya tinati chagoneke kuti saka toita sei newe wakauraya tinashe zvakawanda tichazokurukura alright inini sekuru wangu tasvo vandibvunza kuti zvega inzwa sekuru wangu tasvo vandibvunza kuti zvega muzukuru ndoita sei nemunhu uyu nekuti akauraya tinashe saka handisati ndapindura kuna sekuru wangu ndoda kuti iwewo undiudzewo kuti ndipindure ndichiti kudii kuna sekuru kuna sekuru kamungatotaure kuna sekuru sezvakaita senemwana akandakotamisa usuka uchikadongo ukotama ukaona wende murume yakaita seni yakubvuma pane mumwe murume kutura masimba ayo zvinotaridza kuti akotama saka kana zvakadaro kazvinonzi ayozve anoregerwanzi aiwa mwana zvakanaka ndiko kufunga kwako toisa maoko inini kufunga kwangu tateguru ndokuti ndimi mutongi uyoyo pamwe nhasi ari kutamba nesu mangwana anomuka atiurayira kuti Gideon saka imimi ndimi munoona zviri mberi nezviri shure tongai nepamunogona kutonga napo tateguru ndapindura mubvunzo apa ona zvinhu zvakauya nazvo zvakanaka sekuru refridade duma ndori raishandisa zvanzi nasekuru chokwadi chitsvimbo icho chibhegi chako nezvimachira nechidumwa chako icho ndo zvoga zvanga zvakabata uroyi hwako saka sekuru vari kuti wauya nazvo and chandaona pagirazi rangu ndechekuti wauya nazvo zvose hapana chimwe chawasiya ndo chokwadi chaicho so ndoda kumupasa 14 days saka tateguru vari kuti vachakupa mazuva anokwana kuita 14 uzakwera pano udzoke pano kupera ku14 days tozotaura pasina izvo zvinhu zvasvibidza dare rangu izvi ndozotaura newe mudare pasina zvinhu zvako zvausvinirapo izvo nezvimachira zvako neicho chidumwa chako icho chinengo icho
hanzi nasekuru zvasvibidza matare yangu. Ukatasa zvinhu zvawasvina zvinaropa varume Nekuti zvinhu zvawasvina izvo zvawaitora kuna Gideon ana Tinashe vazukuru vako zvine ropa revarume, saka ukabata ropa iwe. Tinofanwa chakadini. Sirai. Sekuru. Muzukuru Robert. Tateguru. Ukoona mkwero ndinoda kuti azodzoka nakutenda nakusunungura mhuri yake apa 14 days dati uyasara kuti akuita kanganomba akugara zvakanaka takuendera mberi nenyaya ndipota tozobvudza zvese kuti waishandisa sei waita sei uye wakazvifambisa sei apa neizvo zvasvibidza dare rangu da kuti zvimbotorwa zvipiswe then nyaya itozoendera mberi nayo nai Tofunga padzisa Robert. Vumire tsvina Tsvina idzaiswa muno mudare zvino pachikaranga chedu sekuru avatakure matare pamberi pavo pane tsvina dzakadai. Nekudaro sekuru ati ndichakumbira kupera kwemazuva 14 ndichazoda kuti uyo muzukuru anonzi Chimutasva sezvo makona yake nhasi tikuyaparadza tikuyapisa toda kuti kupera kwemazuva 14 kudzoka kwake muno muChimutasva nekudzoka kwaGideon tinoda testimony ravo rekuti Gideon akukwanisa here kuchita bonde mumba nemudzimai wake, uye Gideon hunhu uye hwokuitira bonde kusango hwaaitumwa nechinhu chataparadza chada testimony yake kuti hunhu ihwo hwaimunzwisa kuda kusango huchiripo here kana hwapera sezvo chinhu tachiparadza. Saka after 14 days tichazoda testimony ravo, uye newe after 14 days ndopa tichakupa mukana wekuzoendera mberi kukurukura naGideon nekukurukura naChimutasva ogokurukura zvekare nemukadzi wani waGideon pashure pekunge vazukuru vane testimony rekubva mukuona kubatsirika kwavanenge vaita kubva pakubatsira kwaita natateguru Tasva pakuparadzwa kwacho. Daiga. Zvakanaka. Amashoko akadaro mwana nomwana chake chekutenda chekumuromo. Muchataura ndokuti masunungu apa usati wasununguka mabva kwara nekubayiwa netsotso muchikwirira namusango. Sadari muzotaura kuti zvino uri kuboderomba rakanaka sei nai. Testimony yenyu ndeyekukurira sei. Tombere maoko musimukanyi mubude panze. Iwe Chimutasva zviro zvako zvese zvawaisa pasi apo sapana chakutakura. Omumira kunze muchazopuwa mushonga ika kabeka safety baba ya. Ko icho chiyeti chose kuricho. Chete ngatora ina basa. Oh, zvakanaka. Iwe chiyeti chachisina uroyi wako here ichi? Hanzi nasekuru kutora hachina basa. Chisumuka emende panze. Munomira panze apo. Waida kuti chisare futi. Gideon wangoti wangoti chine chiyeti. Ndakandati kana chine uroyi ngachibva changosara zvacho. Hanzi natateguru hachina. Hanzi chifukidzo chekuvhara zuva mumusoro bedzi. Asi changa chine nyaya ndecho chihombodo chibhegi chaiswa chinhava icho. Zvakanaka. Musunga mumira panze. Ndichazoya panze ndokutaura. Munogara kumushonga kwa unoenda kushedhi remushonga wako. Chaudzwa mishonga munofanira kupiwa. Touya ikoko tokurayira mishonga mupiwe mishonga. Zvakanaka. Iwe Robert. Asi munoona nawo iyi paipa yatakasizira tichiti mufanira kuti muuye kuti vazosarenda zvinhu zvavo. Sana kuti mutaura kuti mwana wacho mukomana ndairamba aipikisa saka muchazvifambisa sei? Izvi zvotopera madzoka kwezvi hazvidi chipatara. Mukomana ndiye aipikisa. Apa ari ku? Arienda kubasa kwake. Iwe pakauya baba vakumatare vachibatsirwa kumatare ungoriko here? Ndiri mukadzi wemuzukuru wake. Zvakanaka. Uri kuzviziva here kuti vakanzi nasekuru toda kushereketwa hwako hwauinahwo endi baba vako vaita nharo kavachipikisana nasekuru vachiti sekuru mwana mudiki baba vako vaiti vanokurira sekuru. Hatikuzari nomabviro vakaita padare. Vakazobva vachinzi nasekuru enda kutora zvinhu zvako enda zvinhu zvako asi vakaenda zvachosa havana kudzoka. Zvino kuti vakabva kumatare vasina kuwirirana nasekuru vachipisana mhikidzano nasekuru. Saka dambudziko iri idambudziko rekupisana mhikidzano nasekuru kubva paurombo hwavo haripore muno muchipatara. Muzukuru munofanira kuti mudzoke kuti kumatare kwasekuru ndokunoperera izvi. Ameno sekuru. Saka pakutofema nakuchena. Sila yekuzona ze. Akaita nharo. Wewe komba tikutopinda. Okay. But nyaya ingai manga manyorora sei dai chiremba changa ari pana monaka totana naye kuti zvoda kuti musunungure moyo. Kana iye mwana wacho anokwanisa kukumbira kune vakuru vechipatara chinosha kuti aririswa agone kuuya kumatare abatsiwe sekuru. Nyange makatadza kuonana nevakuru vechipatara nachiremba iye mwana ane kodzero yekukumbira baba
withdraw muno mukliniki Wazvinzwa here? Matare. Inini ndakutokumbira kuti sekuru kuti tosvika kupi tichiitira bonde musango. Sekuru avatofanira kutoya kumatare. Nawo sekuru wako. Tisunungurwe, Alright. tisunungurwe nekuti zvinhu zvakatotiomera hazvidi kutononoka. Handiti? Nekuti inini zvakatondiomera. Yeah, it's okay. Phone yangu pina dogo siya ndikatirega ndi mai. Rikutorana drip, rikutomanya. Anorarama. Pangu yaso anorarama. Anofana kupora. Okay, well. Sa. Varuda aswere kwaudza wapiwa makipu. Okay, well. Mr. Guruyenda. Saka munokumbira kuno kuchipatara kuti variriswe muno muchipatara auye kumatare. Vachada kana waenda chada nitaure navo. It's okay. Yeah. Hey, kwaziwai? Kwaziwai munofara here? Mutaranana nesekuru tasu. Sekuru munofara here? Ndofara ndauya kuti baba wako nanzvati vari pachipatara ndayauzovaona saka ndasvika nanzvati wabuda. Tingakwanise kuonana sei bosi baba wako ndovati tiende nawo kumatare. Nhau yavo ndokwanisa kuperera kumatare kwete zvinhu zvamuda zvechipatara. Ya ndandabuda ichokwadi ichocho. Ndogona kunonoka kusvika ipapo. Hamukwanisi here kuti muenda nawo sekuru nekuti situation nababa ndakutocha zvisingaiti. Kwamakamboire nawo kuchipatara? Vane nharo, sekuru vane nharo ende nokutenda izvi zvisingaite sekuru mabasa emukushanda akanaka zvisingaite vanga vachiita nharo. Oh, saka pa zvingaite sei? Saka musikana wamasiya panapa anogona kuvaita kuti vabudera. Anozvikwanisa anongotaura neni pafoni ndomuudza zvekuita nekuti kune kwandaenda kuti ndakutsvaga kamari kuti baba mutoe kuita zvakanaka ndaida kutozokufonerai sekuru dai chitocha kufonerai baba. Saka baba mari dzechipatara mamapedza kubhadhara? Bosi vangu vanoti munofanira kubhadhara mari dzechipatara. Ndanisati ndapedza ndoda ndaenda kumhanya kutsvaga. Alright, ndikatite so. Alright, ndikagogo atirai kutaura nehanzvadzi yako. Toona kuti zvingamire sei. But kana mchikwanisa kajasi izviite kana bosi indabvamo mukati namona chisheni yake mudhara inomira zvakanaka. Saka mukaita zvokutamba anotofa yechimutasvo. Kutocha sekuru kuti situation yandavasiya vari kana izvezvi ndikudodedera kumakumbo nekumaoko handichatokwanisa kana kutobhofamba chaiko. Saka ndikutocha sekuru kuti kudhara nesituation yavari vanogona kushayika. Alright, we ndikatonotoita sei? Asi vanopona here sekuru? Anorarama uyu, mukauya naye anorarama asi kana maita zvechipatara izvi anofa. Bosi chakakosha pa zvake ngazvibviswe, zvangana zvinge zvabviswa iye manje ndokuti agone kurarama. Ndokutendai sekuru apa ndopa ndabvuma kuti ii sekuru muri vahombe aiwa iwanisazvo chaiye nekuti mudhara vanga vachiita nharo zvisingaiti. Imungati nyaya yezvikwambo muendesa unoisa munhu drip, tatosvika ari padrip akufema neoxygen. Sekuru tibatsirewo tatambura sekuru tibatsirewo zvinhu zvipere zimboni yatambura yese mamita. Okay. Zvitenda sekuru. Tore mwana ne, pada kupinda mota. Tutura, unafanya basi. Tura mote. Bona. Oh, okay, it's okay.
Kumana ipasana utakula muno. Na kumana wewe. Yoko no bade ukufuna kuti batona. Ukufuna kubatsirwa. Takule mbaya. Takule aiwa ana naro atofa wale. Takule mbise buta. Nenda kubviswa busande. Ya. Ndana mwari batara mubana. Kuno mwana kwanza unibatira. Kuno. Ha? Ya, tundere mwana ndo nakuta. Pindaí. Madam. Terima kasih. Susan. Sorry. Sorry. Your time. Good. Yeah, Tena despisa aja. Turun berapa gitu? Ini sama belum mana? Ada berapa gitu? Mana nih bro bucket? Mana? Sama push. Apa apa yang berat? Gari wa problem. Gari wa. Gari problem bura. Buran na jora ku. Buran. Gadu. Pacet. Ah, Aisu mvura. Mvura ku fresh ya utu ya dikira mun. Buran tu ni mvura sebelum. Odoro una kore. Uzari kudaka. Ada motor wa jirani ndiga. Wali turapanza hapo. Aro neme. Pana suka napsia ni tripira ra sopera ile. Oh. Yuma ndio ndichimanya la njiti jibuno zagamira sasa. Alright. Sasa imvura kuti inoda kushanda basa iri. Anopora msachire. Sure. Anorarama. Aba sara kwanza kutaura padi. Kuma 2-3 hours ananga utaura. Satu hana dzinga dzidzikame wasikuti. Zvatoitwa nasekuru zvatodzoreredzwa mweya wake. Handiti ka
mweya wake watodzoreredzwa ipapa, upenyu wake watodzoka. Asi dai makundikana kuuya naye kuno kunhasi usiku kuno aifa. Saka tinokutendai kuti magona kukurumidza kumhanya naye kuno kumatare. Apa chiripo chake chiriko ndechekuti apa nditi anguta zvakawanda. Toda kuti mangwana kusena ndika. Ndichazotaura naye kana ndichitoronga kuti nditopewa mota mchena kutora zvinhu zvake. Kana kunzi twenda tese charonga toita sei. Andika. Kanyanga kutombori kana mangwana asata kutaurika naye kana kuita sei. Tozokupa nguva toita sei. Asi anorarama. Zvingazogona. Atosununguka. Tore chirapo twaridzira apo. Ramchaka muteta. Atosununguka. Atosununguka. Sala danganya mbobo. Ndawanidzojira rematare. Aroendeka mhepo. Rariswe panza pajira rematare. Kushamswa dangu. Mushedzeka. Mwana wacho. Asachimutazo. Sawachimutazo. Ndinozukuru wenyu. Ndiri pano. Muzukuru wenyu akukudedza ise. Mazivana. Usatye chimutacho. Usatye sekuloda tokuponesa. Sekuloda tokuponesa vanhu. Ratiza. Ndasvika pano ndichitsvake pano. Ndiana ndiutsapa. Ana boys rangaratenda. Anofa. Chivanhu chinopenda nechivanhu. Ndasvika kuchipatara wakabayirwa mati unofa. Ndakati uya udzore zvinhu zvako. Maricha. Wagona. Akona. Ndasiwa kuti. Raridza. Pamara mbotaura nyaya. Aiwa, Aiwa, murege mweya wake utangwa natsoka. Atanyana kunozviringa atamba. Chisumuka kubatsana mukomana. Tasho wagona. Ngatiza matara. Amtakura yambozoro rake. Adata. Watasho wagona. Tasho. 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 Kunetsa isusu wana manje. Tomaisa papi. Basi angambozorara. Mira kwataudza angona kupenga. Mira kwataudza ngangorara chino. Mwana ukatarisa mudzimai wake aiwa mukadzi akatovakika zvakanaka musvino akatorurama. Kana ukamutarisa unozviramba ndewekuita kukotamisa musango achita bonde naye akamukotamisa musango. Ai muti mudzimai ande kusango tonotsvaga huni. Kusvika ati nkuni yabwino kotama furama. Kana asvika umuti iyi huni yakanaka yekotama nhonge huni. Kumenyerwa toita bonde naye panguva iyoyo. 20 years achidaro mukadzi wake. Kana ime mukafuna kaimwe chikondo chabwino. Kana makazvicherechedzawo rudo kwaro rwakanaka iro majeka. Asi vakatoita vana vavo vaviri, nhumbu dzichibatira musango. Iwe wakadii hako? Ukaona uyu? Muri kumuona uyu mukomana uyu? Pakuyamba ndabwana na mukoma wake. Pakutanga paakauya pano kumatare kuzobatsirwa akauya nemukoma wake. Mukoma wake anafirisei. Mukoma wake achibva pano kunobatsirwa, mukoma wake achisvika unofa. Anafirisei tsopano. Mukoma wake akafa manje. Kuna mwe? Kunyeberera.
Aripona mkoma wako wewe bwana nayo. Mkoma wako wewe wakana nayo pina matari mari kupi? Tauriza alibi. Alipo tukana na mako. Nere kupopotezana na amai wako. Vakapopotedzana. Asikani yese kwa chuntashu. Asina uyese ne honzeri mukonzeresi ndichimtashu uyu. Saka ndakatiwa naye. Iwe chimtashu. Wewe una makani wewe? Iwewe une nharo here neni? Kuna kupata? Nine nharo nekuti zvamuri kutaura kasho. Mbakachana. Jeberako. Iwe chimtashu. Ukabva kuna tashu. Inzali mazina acho. Chimtashu na tashu. Inzali mazita. Murikuyaona mazita kutamenzanga. Chimtashu. Inzali pamazita chena. Paita tashu. Agenda chimtashu. Tate guruwe naro zine ondo tate guruwe Manyawana gomana tate guruwe naro zine ondo tate guruwe naro zine ondo tate guruwe Tasu anobata Tasu anobata Tasu anobata Tasu Ibani unzwe. Anzi nzai munzwe. Ukaita uyanga ngati panya pakuti ukanya kutengo pafuna kuyamba kwatsozolewa. Musaite uyanga wenze kurambopota nawo. Pezi saika zeku. Aiwa. Kuzavataure. Apa ndafuna kudzina. Sekuru angatotamba ipapa paya. Asi uyanga wanu. Asi uyanga manje. Uyanga wenyu wamaita uzukuru wakanyanya. Aiwa sekuru anotamba chete sadza rino mapundu rinojiwa. Anotamba chete. Ungana kalikana. Tarise mone musikana ari papo. Iwo unaona ngasi? Iyo musikana une wana wangani? Tine 2. Ana ngasi? Une wana wangani? Vaviri. Wesa nako. Vana vese ndevekuitira bonde musango ivavo. Iwe Makavagadzirira musango ndizvo? Iwe uyu mbani wako? Iwe uyu chii chako? Sekuru angadzi yamai. Pakuita rani? Pakudii? Ndisekuru wako pakudii? Vakatichengeta pakukura kwangu. Chigara nangu chakwa. Iwe chanya wareta mwana? Iwe chimtashu chii chaukaita kumwana? Nyaya kunonditaura. Ndiri murume ini chama.
Ndumenye ndege. Murowe era ndege kumurowa. Asa murowa dada ku. Oye. Ndiyambe ndimuyangize lazima sekuru chimutasha dakuta mkono ndipewe chivo yangu inonzi Sajangwani chiri Sajangwani hapa yauya Sajangwani Tateguru inde ndapita dziko nyingi hanzi na sekuru ndakafamba munyika zhinji vazukuru takumana afiti ndakasangana kale nevaroyi vanonzi varoyi kwete turoyi tokuyedzera nawe kuti hanzi kwete turoyi tuvana chimutatu vanzi tuwanana twaroyi vana venyu muchanyara navo vana venyu muchanyara navo venyu vana chimutasu muchanyara navo vana venyu vazukuru imi kaimi mukamva padachokadzira kuti tasu makanzwa pakabva zita rekuti tasu pakuipa pasi pekutamba napo pakaipa napa kusenzeka apa uyu murume ari kutamba apa rekaone atasure mwantu ino chirega imone atasure achitaure muna vantu mhanye nemuvanhu anango muchapondwa mutu vamwe muchatsikwa misoro apa naye unabaziro naye mukomana Imi we kare murangono kare muchiritwana tudiki mimi muramo dzina tsikumba makambotamba ere kamutambo kana tsikumba kaye tago ndipaso yakuti katemba kalimamba mira ida katemba kalimamba kalinashuga nemimba tala kulipo yono tsikumba atao nasembele takwenda idedeli namsaida taula nchidaro mombe yoda yani azi kumashuro kaje ndeka yani azi kumashuro kwangu ndakaisa jiyo apo unochosa mamuna mambo yo aina ngobvisa murume ari kumashure kwangu unoona achitamanga azi unomona achimhanya apa tamuika azi apa ndaviga kachiri kumashure kwangu ichi nawo mamuna kusonzeka hanzi murume ari kumashure kwangu azokutamba naye yangana anadazi hanzi mutarise muna nemhanza uyu hanzi chimutatu uyu hanzi ndinonzi chimutatu ini ndine tatu ini ndini tatu ini kare kangu ndaitwa chinyamura mpando ndainzi chinyamura mpando tambweranyi sei ndainzi chinyamura mpando kusika pamwi pando tali ndaiti ndakati gogogoe pamusha penyu zamara zvanopera
zirako. Taula zirako. Yo taula zirako. Yo taula zirako. Chimtasu. Changa ine chimtasu. Ini ndo zitasu. Chimu na tatu. Kukwatizira ndikupona. Kudimuzira ndikupa tasu. Ngaredi. Wakudimuzira ndikupa. Ndikuti tasu. Pesa mama mwanzo. Sema bwana. Another person. Huyu mwana azi huyu mwana mdikise. Chukua. Mwana mdikise. Anga maji. Mama njaruzi sasa ndio mwajaruzi sasa. Auza na kwetu Uganda wewe. Uganda. Chimtasu
marosinde omwe. Tete kuruwe. Tete kuruwe marosinde omwe. Tete kuruwe. Yo, por onde acaba de vir? Nyamran gato big mo. Nyamran. Ubure. Yo mkeme yo. Ndebe sema munako mangara tu kombora patrenga. Yaka pa murume wako mshonga kuti murume wako potesha ni wako. Look, anzi ndiyakatora yabo nkuru futhi. Ukomo. Yuzewo wakaenda vamwe. Seka kacha mungere ngabdala. Akale ngomuka. Aende pareza. Chigariwa. Abasa zini